Hello guys, kam cartoon kaya nedzimwe nhau. Saka imi subscribe ma like musati matopedza video chitogara ma like maize. Guys ketina buditsa nhau ari kuti anzi maititi avasisina mari yekutenga majaji nekutenga mapurisa. Kuti pane last video ra posta maititi vachi bribe jaji vachitry kuti madhira vafambe. So maititi vanonzi vari kubribe mapurisa nemajaji kuti nyaya dzavo dzifambe. Vane nyaya hobho dzavanobribe mapurisa, so vari kunzi havasina mari. So guys, inzire mega ketina chitaura maizi una pipi uri kubhadhara justice ichabuda kubuda kutiti ende mapipi vane nyaya dzako ndikangobata kuti nyaya yako yaraswa chete ndinodaidza zita rapipi ende pipi yakarasa nyaya yamainhingirikiri yamaidheko riri kufambira nyaya dzacho. Maidheko dzokerai futi kukoti v11 riripo rekuti haana kunoenda kujeri, justice haina kusevewo. Look for another lawyer maidheko mudzokere again kukoti. Hakuna mutemo unonzi mhosva inorova. Proof yekuti haana kurara mujeri iripo. She use her mouth. Hanta anotaura like a parrot. Ndakamumirira munhu wenyaya yekuti pane munhu akarohweswa akabva urayiwa anozikanwa. Ava vakafanda vanonzi varipo, but vakafanda pari kumixwa mazita. Hansi aiwa guys, Atamarara tinomu-respecta. Is a good person. Munhu uya Atamarara is a very good person, a good lawyer. I follow him. Munhu uya haiti zvecorruption ka, I good lawyer chaiwo. I could actually recommend him. I'm sure akatoramba kurepresenta chini chaona this is bullshit. Uya ndinomupa high five, ndikomupa respect chaiyo. Saka handidi kuminvolva mumadrama. Murume uyo is a genuine man. I follow him kwese kutwitter nekupi kupi. Haasi munhu wemadrama anoitwa nekambuya aka kasingazivi pekugumira. Muromo wako usatuma. Anyehayo bhadhara pipi wako akarasa nyaya yekunyekwa maidheko tiri kuya kuzomuyanika panapo. Poudza government any corruption iri linked nakamuchacha must be stopped. Kana paine any pipi kana anyone anenge abvuma kushandiswa nayo isinomangara wokumukuru wenyika, tinoita noise. Vanhu vakatorerwa mari kudhasura kunotambudzika. Indamuka makusenseni kuenda pasaluni kunovhura